Blessed Patricia Chitsotsi, how are you? Linda Vizi, really say, how are you guys? Mofunyama, how are you? Maoneko motichikisa Linet. Ani ndikuda kukudza inyaya yacho. Zvakaoma skana. Ndiri right mofu say Juliet Ngantu say long time. What do you say? Rosalia really say Elio Kagadaize. Hello Eli, how are you? Matilda Ngoma really say Tracy wa King Patsy Padebe. Mashanaz really say ko. Yes, you need really say Finis in a Muri family say Vimbaisho, how are you sister? Mazodi Pine link, don't worry in Tukupai. Nandatokanga mashe link nchakupa inda peza pana mundifungidzo oshe mundifungidzo kwakuseri amen rufura zviri sei kesina nyatsau pari kudidi Mary chakaendesa how are you Patricia Mlausi Ribo Sands Maona Job Praise ere chimira tazviwa yes my kid diaries muri sei and I've got a daughter named Emeline. Oh really serious unditarise mwana wako msikana Suzy, really say Linda, really say V, Majachani, how are you? Yoxin, really say guys, Magatengere tickets to Japresa, guys. Linda Rumbi, how are you? Lia Chiumia, how are you? Perpetua Chinyani, really say Lainam Tambara Parsepa Josie, Sisima Jenje Mafumo, Shriqudi, Patience Majoni, how are you? Yes, remind me said. Hilda Nyakabao, long time Hilda Singapore. Are you there? My Kudamri say Mpumelelo, how are you? My Jessica, she say Biula Nyamuziwa, Pakadi, Natasha Gadzambo. She say Hans Zrina Krisana Pima. Iwe, Shaka Oma Futiro Jakurisa P. What? Zrina Jakurasanga it. And don't break a Rakadaru Kutachi. Doesn't show me that essay. Naya so Garapa, but I got to bata soro. Eya, only Wamari Muno American, no show Kumba. Hasn't done. Oh, love you too, my Miki. Love you too, Nyarazo, how are you? Lucia Wena. She say guilt and Pumelelo, Maria, guys, share life. Share the life. Ndambo changa ndachaura nezve iri zimbuya iri rinonzi Juliet chiutsi. Iri zimbuya. Karu yepan. Kai ticket ndikutenge gwani verana saka unoti kuranda ndikune mari naiwe naita wanda wese kuranda ndikune mari tawanda Rudo Njambili wakoma muri say long time Savelo Shinga zviri say Lia Banda Pari Didi forget on install. How are you? Biula chitanga ndiri right wangu di say unditeke kwa Jeki kuna kwa Jeki what's happening kwa Jeki kuri say kwa Jeki imbodeza ijeka we pano guys imboteka ijeki Hans I really wish kukuona ya Natasha kwanzi chipi zimi chipi danguru ayo South Africa kaka chipa tabiso South Africa kaka chipa kuruko indu zoru kwa ni madiaris sahara ndo badre drink ndumbo mati nori dume shiri say mati mazuru pari say kochembere abyangu how are you Hanzi kana mai zaka tukuda welcome back ino zati ndo zvichika sei mai miki mira unzo nyandira kukudza ndaona nhasi pano ndiri kutongozvitya right Makuseni guys maskera say I hope masira zvakanaka mese handiti saka Makuseni paenda mukondinu handitika ndapinda mutaxi yangu in fact ndatanga ndafonera munhu ndafonera handitika nchiti tinde tese handinobva tanza ndageza chichi ndikati right bo anmona ndobva ndati ndida kutoenda handichamiri because ndine mamwe mama programs akawana ndida kuti ndiite andimona ndabva ndapinda mutaxi ndatora chimita taxi changu ndakatsvaga Marimba paya police station kuya ndasvika kuMarimba police station paya hadza dzakatogara zvadzi dzichitodya kana zimbuya repakona iri richifunga kuti handitika tete masivanda vanga vadori pataiti you guys are wrong kunonzi kuZimbabwe you are wrong ndatoona vachizvimira zvavo tiya vakagara muchiofisi mavanga vari muchiofisi mama manga mina lawyer
nemashamwari avo maviri. Animona ndatosvika mai vandatinzi muroda futi kuvaona, ndofunga ungashanyigwa vanhu vakawanda. Ndikati tatopinda muya tatogara paya totaura naloya tiripo vakutaura nyaya yachona kuti ndikati ko nhai tete kwanzi mhosva yenyu ndeyehuku, tida kubhadhira huku idzi, mhosva ndeye. Tete vakati haisi nyaya yehuku. Zvandaikudze nezoti gaizi nyaya yehuku ka hahaika ndakaramba ini kuti hakuna nyaya yehuku, hakuna nyaya yehuku yakadaro inosungisa munhu kuti hazviiti. Kana uchiti alright zvechokwadi huku ndakapiwa vari kuda $6 wei ndakabata. Zvino pasocial media tinenge takusandurudza nyaya. Animaona nyaya yanga isiri yehuku, andida kuti munzwisise. Animukona nyaya iyi yanga iri yekuti kwanzi inonzi insult criminal here. Ameno insult criminal insult. Kwanzi ishi mina ndinyatsa kukuudzai zvakanaka. Uyu mutemo wakaiswa manje wakapasiswa manje kuno kuZimbabwe. Handika legislation yakapinda manje kuti iko zvino kana ukatuka munhu pa social media, animaona ukatuka munhu pa social media uchinyatsanangana naye, mutemo wakapasiswa ushu. Kubva papa pakaenda umwe wedu kujere uya kwanzi ndo pakapasiswa mutemo uyu ku social media. Vanhu vari kuzvinyanya. Ndayatisanangurigwa na officer in charge paMarimba police station. Handitika svika ndikati zvikanzi ndikabva ndatoti nini kune mole yanga aripo ndakazona musungu wake ndikati ndokumbura kuti mimi ndoda kuzokuunzai pa platform mumboudza vanhu mitemo minyuwani yakaiswa, because chokwadi zvimwe nguva vanhu vanotadza vasingatozivi kuti noti social media tinenge chiti vanhu tiri kutamba, tinenge chingoti game ku social media. Hatina kumbenge takatofunga nekuziva kuti people will take zvinhu izvi kuzvipinda nemoyo, nokuti tinenge tichingoona vachingotikawo vamwe. Saka vachituka vamwe kuda totozvishamsika kuti munhu iye haadi kutukwa asi ari kutuka vamwe. Mva ndatotaka kuvavhurira mavideos ndichivataridza vakati ndiye. Ndikati ndiye nyakuripota uyu, ndiye iwa muri kuona apa, ndiye nyakuripota uyu wamuri kutoona ipapa uyu ari kutukira chizikanzi kwainzi zihure. Ndikati ndini ndaizihure apa, ndini ndikurewa apa, ndini meli wacho. Vaperegwa anyway, zvimwe vanga vondipowo mazano ava vangondipowo kuti zvinyatsoti kete. Andi muri kuona. Saka nyaya iripo ndekuti pane mutemo uripo. Andimaona high spiritual tips, pane mutemo uripo. Andimaona wekuti ukatuka munhu uchinyatsotaura fair zita rake kana kuti chi, handitimaona unosungwa. Mutemo uyu hanzi vari kuda kuzama kuleader by example. Zvikuru sei ku social media. Vakati ivo kune wokwanzi chero pamasipa ukaita iri message. Handika if somebody can prove kuti uri kutuka munhu nema messages eku WhatsApp kana kuti inotori criminal offense yakaiswa manje wakabva wapasiswa papinda president Mnangagwa apa. Muri kuzvinzwa. Saka they are still exercising mutemo uyu. Zvino uyu murume weriri zimbuya iri pakona iri ndoritiko Jaradido rinoti kudiko Julianado iri Julianado iri. Handimaona Julianado murume wacho unonzi unoshanda ku police station ari mupurisa. Handimaona saka ndiye anotumwa imi baba imi kana mchitumwa kuti mushandiswe nemudzimai anonzi Juliadino ushu kuti muuye ku social muchipinda social media mudzimai wenyu iri rine pamuromo zidatya gadzi iri Juliadino iri datya gadzi rine pamuromo datya gadzi iri ndo rinoya kuzodena vanhu rotuka vamwe iro haridi kutukwa. Sungirirai mbwa yenyu Juliadino uyu ngaasungirigwe. Juliadino ushu asa uya achidena vanhu iye achiziva kuti ari kuda kuti asatuke vanhu. Zinguruve remusango reku Thailand uku. Handisi mazviona. Saka pepa zvadaro loyanga chidza ndabvunza inini ndikati mutemo uyu mutemo uyu how serious is it. Zvikanzi mutemo uyu une option ye fine ye $15. Hanimona whether waenda kukoti whether zvodhipenda nemupurisa kuita nyaya yako. Kana achida kubhadharisa fine $15 ndombi pa police station anokubhadharisa. Kana achida kuti ungoenda koti unongoenda so unongonobhadhara $15. It's not a nyaya serious nyaya ini kundudzwa kwavaita. Saka Julia Dongo gara pasi. Sit down. Sit your nyash down. Your jelly nyash down. Sit it down. Kana wanga chifunga kuti vari kudzika iwewe neriri zifunga ridino iri zimuro ire pakona iri rovhundusira ndine masvere risina kana china harina kana buroyi riya harina kana buroyi mairasa panyaya yekutangira yatatiana wedu ngochani Tatiana uyu ndazobva hapo guys chiwa izvo zvaiti
ndazobvapo guys, ndaenda kuningirikiri, ndaenda ku police station yekuharare central. Hanimaona ndasvika kuharare central ndini pane mukuru mwandowirana naye officer in charge of hanimaona wecriminal. Ndasvika papa ndagara naye pasi ndakutotanga kutonzwa kuti apane nyaya yakadai ndakutomudza paya handimaona zvanzi saka iwo wadi kutora matsani. Ndikati muzadi nyaya dzekusocial media handimboyanyi kudzi zvokupinda nemwoyo. Ndatoshamsika kuti dzimai aizi mbuya iri rapinda nemwoyo kusvika pakuda icho chingototukana because zvazvinoita manje kusocial media uku. Hanimaona kusocial media zvakunoita manje ndanyatsovatsanangurira ndikati tinotukana nhasi but takasangana mustreet tinomhorosana. Saka tinge tisingafungi kuti vanhu vanopinda nemwoyo. Hanimaona tisingafungi kuti vanopinda nemwoyo because kakawanda guys moti inizvo zvimoti ndikasangana naravness muroad hatimhorisani. Ndikasangana naravness don't you think kuti tinoenda kuti unohagana asi tapedza tonotukana? Social media guys, social media. Malovness akanzauya kuno kuAfrica na South Africa kuno aita stranded kuti aita stuck in South Africa. Do you think kuti ndomusiya akadaro ini? Do you think kuti ndinomusiya akadaro kana tototi ngaafe? No, I'll not. I don't think she will do the same. She will not. Akanzati ndapinda pataiti. She will not leave me like that. It's social media. Chitosangana chitoseka. Hanimaona chitosangana chitoseka. Ndo zvita social media. Nisiro makona Sabina ari kwa Tatiana uko. Hanimaona ndaitoti Sabina anga chingota ndo zvatinenge chingoita. We don't take this serious. Munoziva kuti mamwe maghost anenge achotuka nemaghost vanhu vangu vanenge vachoti simeli I love you. Wenda avona kutuka it's entertainment. Hanimuri kuona it's entertainment. But zvokuti unyatsopinda nemwoyo kubva wapinda nemwoyo kuti ndoda kuti munhu asungwe anorarama mumacells chinoitika ndechekuti anobuda mangwana tichitaura zvimwe mangwana tinenge tichitaura zvimwe vabuda wodii uchaita sei uchaita sei watadza kupinda pasocial media Julia Dongo watadza kupinda pasocial media unouya wotukana nesu andika anda kupindura. That's how your following grows. You don't take things nemoyo Julia Dino uri kuzviwa. You don't take things nemoyo. Haupindi nemoyo pasocial media. Andi uri kunzwa chaipinda nemoyo pasocial media ngambomira yakunifonera chaipinda nemoyo pasocial media ingadi nhasi tisipo guys. Dei nhasi tisipo tinoitwa sei guys, but tinoseka nevanhu ivavo mangwana. Ende magosta kwanda wobva notuka mavira kureva ini asi kuseri guno tuseka navo. Votoenda kuti but munozomboni nyaya ndodoseka. Kodza sisi menikani madha vedu animaona hatizopindi nemoyo kubva wapinda kunyatsoti geche nemoyo kudaro. Why? Iwe mvuu iwe diablo satani akadzingwa kudenga uko. Satani akadzingwa kudenga nenyaya pride. Iwe ndiwe Julia Dongo wakadzingwa kudenga nepride. Satani uri satani gara pasi une moyo wakasindimara. Ndoso wakadzingwa kwa Assemblies of God. Ndoso wakadzingwa kwa Assemblies of God ukaramba nechechi yekubiuko. Information is ndanayo chakuvinga zvangu one day. I'll come for you. Ndanayo ndiwo unoda kuti tizosvika patisingava kutisvika. Inoda basa nelife dzevanhu ini. Hatina basa nelife dzevanhu hatina basa nevanhu. Hausungise vanhu just because iwe watukwa. Tongotukana every day. Tongotukana nekutuka vamwe tichingodaro every day. Tipinde nemoyo isu. Hatipinde nemoyo. Vamwanda kuya pana vachora masteva mwe vanhu musati taurira zvemasteva mwe vanhu tikutaura nyaya yakanangana neni netuma roye pakona mambuya zvevamwe vabuda kutaura sere ndai mokomenda kumapeji avo ikoko mubve pano hamuna mbodza tichimenje namasteva vanhu pano endai kumapeji avo munokomenda ikoko. This page is not theirs. Inga vanhu kukupindurai mazivano wani munongopindirwa wani hatombokuzivi vanotometa kana kutokuziva kuti who are you havatombokuzivi. Indirinana I know my fans, I know my people, I talk to my people. Guys, diabolos uyu anonzi Julia Dino uyu ndisatani. Vanhu tonzi vanga vari anzani overseer here elder kwaichi ndichatarisa information ndapiwa
overseer elder men of Assemblies of God ikokoko vakaita dzavakabika dzandinadzo dzavakabika mukati mesondo Julia Dingo ndopatinosvika kana uchinge wapusha vanhu ndopatinosvika Julia Dingo kana uchinge watuka vanhu uchinge wakusungisa vanhu hausungise vanhu nesocial media hausungise vanhu nenyaya yesocial media wakambonyatukwa kuti kudiko chinonyanya kushamisa kana nekuti kana riri wedze kuti hure tese tinongodzwa kuti hure everyday tingori mahure pane pasocial media tese kana kuri muroi tingori varoi tese pane pasocial media kana kuri kunza mheni zvatechiudziwa tingori izvozvo tese iwe dze kuti unongorinzwa on daily basis tichingoriudzwa daily rashamisa china asina kuti rataugwa natete masivanda rashamisei hippopotamus dzidza kutamba nevamwe zvakanaka pasocial media dzidza kutamba nevamwe unokanganisa zita rechechi chechi haisi yako chechi ndeyamwari wakanganisa zita rechechi unozviti ndiri zvechiwakuru zvakonfirma kuti waive asi unoziva zvakaitika iwe kuti uzodzingwa ukada kuti ukarambira nechechi wakaramba nechechi yeukoko kwamunogara wakaramba nechechi nyaya dzacho unodziziva indodziziva nyaya dzako uye unodziziva indodziziva but that's not the reason yekuti ukofamba uchisungisa vanhu unosungisirei vanhu une hutsinye face yako is written evil all over your face hausungisa munhu zvinhu social media because izvo zvidemanga masangana mustreet natemasana munotomhorosana mukasangana mustreet natemasana munotomhorosana kuti mhoromhoro ndei motoseka nyaya dzekussocial media munotoseka nyaya dzekussocial media kuti wakambadituka paya yoti aiwe shatawanza ndo zvinoita social media vese vanona vachitituka vatikasangana mustreet tinotoseka inini vandakandombotuka tikasangana tinotoseka hatipinde nemwoyo musocial media it's entertainment kubvisana stress right panyaya Tatiana ushu pakasungiswa Tatiana mina ndikupei kajusira chandindiri here marari pana Tatiana apa lawyer akashandiswa tatomboseka masikati sobositaura naye pafoni anogara kwavo kumaraini uku munhu wekumaraini anchadi kuivhura hangu dzakawanda achadi kurega ndimbomira kuvhura mbombe vanogara kumaraini kumwe chete uku kuti Tatiana toda mari hameno kwa milioni kana kuti mari hameno munhu wekumaraini kwavoko is a very intelligent lawyer is a very intelligent lawyer muno marari but munhu wekumaraini kwavoko munhu wanozivana naye kumaraini kwavoko so kaona kana sendira unobhadhara wazva mutemo ndapiwa I will tell you what to do Tatiana you are not going to pay any cent Tatiana satombopanika kana kuvhunduka ende munhu akavapa address munhu akapa hippopotamus address munhu anenge ari padhuze natete masivanda because address akaiwana kupi tete masivanda vanozikamwa panogara kuti address yakamira sei kumba kwakakazikamwa sei zvakafanana munhu akapa hippopotamus address yaswaga anditika munhu ari padhuze naswaga muri varoi vamwe venyu musadaro why would you give address kune munhu kwadei makanzwa kuti munhu ashutwa afamba muchadi dei makanzwa kuti wapa address iwewe zvakafanana neni antika ndaitsvagawo kusvika ndaiwana kubhiuko ndaitsvaga kusvika ndaiwana ndinayo andimaona unopa munhu address kuti zvidii arosvika wourayiwa zvitimasana zvavaiti vari kutsvagwa vaitsvagwa nevanhu vachijamba magedhe vachidini vari vosvika vobayiwa nebanga iwe watumira address kuti zvidii musadaro guys muzive social media ndeyekutamba ini location address yangu ndopa ndega ini ndanhasi ndakangovamirira ndatini hippopotamus I'm still here come here and face me nezuro ndasoreka kumirira nhasi ndasoreka kumirira hapana rako dhoketi raveko hippopotamus rako dhoketi raveko tochinda unondipawo mari yavo titsvaga kupewa unondipawo chero kandipawo chita dhora asi the fact yekuti uchambotogwawo ndo zvauri kuita vamwe ende zvatondiomera munoziva ndandisikato ndichitoti patishiwa kana neni mukadzi mukuranda ndikutoti chiwa ndisiya kuita zvimwe zvinhu chiwa ndichifambira tukaendikuenda kunoripota zvinhu zvekussocial media guys zvonyadzisa tiri kunyeperana zvonyadzisa
ndakambozvibvunza nani vakati ndikati but guys here nimi zvine musoro here nditoti chowa ndichinanga kuti ndaya kuzoripota kesi yekusocial media. Kuti ndaya kuzoripota kesi yekusocial media. Zvakaoma. Someone is private, yes, and good. Thank you, mother. Kana paine vanhu vanopinda chechi yahipopotamus, I'm sorry for you. Apsati makuziva Mwari, tsvagai mari. Indoendepi kwandoziva kwaunogara. Ina ndiri pa neutral place. Ina ndisimba kwangu kaini. I'm at a neutral vein. Imimi musati dasura mchitango munoda kushandisa vanhu kune vamwe nemakuwa vamwe vanoda kwai zvakati kwanzi zvakazoti kwai zvakati. Anditika you all know kuti mutemo chacho womunyika medu whether uende kumba kwemunhu hauende kumba kwemunhu mutemo munoziva. Tinosangana pa neutral ground. Musada kuya mchinyepera kuzungaira kwanzi kwai iwe uya kuno mutemo unozati kana namba kochera kundira nemvura inopisa mbese ngondira nemvura ipisa because it defense yavo. Do you think I'm that stupid and dumb? I'm that stupid and dumb. Ndakataura kuti ngavatipe location pa private pa public area. Ina ndisumba kwangu iyi. Handisumba kwangu. Tina nungu ndichakublokai. Ndichakublokai. Mukaita zvindege zvekutransporta makuwa I'll block you. Kuita zvindege zvekutransporta makuwa ape kuti muwane drama that suits you. Munhu tinokublokai because ndinotaura ndakazvimiririra. Ngataura ndakazvimiririra. Ini ndichawa zvanotaura kwake ikoko. Iye achawa zvandotaura pano because hatina kublokana pa page iri. Pa page iri apana ndakabloka mumwe. Pana ndakabloka mumwe. Ari kundiona. Iniwo ndichamuonawo. Saka zvindege zvekuda kuita tukutaura panapa kuti mune makuwa mune destroy munofambisa zvindege. That's not correct. Imi munoza mutemo chacho uende kumba kwemunhu ndauya venyu shanga tsangane pa national stadium. Ndo pakati. Uya ku national stadium. Indamboisa location ndiri kusangu kuya ndiri pa neutral. Pana ndiri kusangu kuya kukana chitu ndiri kudon kusangu kuya. It was a neutral place, neutral venue. Hakusi kumba kwemunhu pasango. Pane space yekunyatso kuumburudzana. Muchirova makiki ese ipapo, muchirova majaba ese mabokisi. Panga pari pa neutral place. Panga pari pa neutral place. Neutral venue for when ndo pusa nyamba kwa munhu kumba kwa munhu ndo kumba kwa munhu svika unonzine banga dyo kumba kwa munhu makamana munhu achinamba kwa munhu takazviguma tiri primary yozokwenda unorovera makuwa kunoungana pakete kumba kwa munhu tosvika kuti buda ndikurove buda ndikumatima musani mumba mazamu takazviguma tiri primary tiri vanhu vakuru. Neutral venue ndo patinongosangana pa neutral venue. Handi ndiri kudaro kweni ndiri kutaura ndakawanda ndiri panapa ndakawanda here ndiri kuti neutral venue. Tete masanda pandagumisira munoziva zvakachitika regai ndikudzei zvakachitika. Panga pachiro inonzi delaying tactic. Panga pachiro inonzi delaying tactic. Zvakaita iri hippopotamus sezvo takaita sei. Hippopotamus pakaenda noripota kesi yake handichika vakafonera mapurisa Marimba Park kuti tibatirewo musungwa aripotwa kuno. Hani muri kuona ivo vari kwavanogara uko. Antimaona mapurisa epadhuze atumwa pari kunzi pane musungwa chavo kunotora musungwa. Handichika voisa musungwa mumasozi vachimirira kuti veukoko voye kuzotora munhu. Handi muri kunzwa. Saka vekumarimba vakatora munhu vakamuchengeta vachimirira kuti ava vauye. Chiona delaying tactic yanga chiro hapana kana chakovanomboenda tichimasana kana chavanosingirwa hapana nyaya but vangoda kufikisa kunzi vamborara masozi chete ofuchi vatomurara. Handimaona vatomurara. Saka vatogwa vakaiswa paposition. Handichika mapurisa ekuchitungwiza kana kuuya ma1 havana kuya ende vakafona kuri manheru zuva rovira kuti vatogwe zuva rovira. Mapurisa ana kuuya kuseni kwanhasi. Mapurisa kana kuuya vachingofonegwa kunzi vatombofonegwa ndiripo. Officer in charge pane paakomplaina kuti imi munhu yari kutogwa nguvai. Hanimona zvikanzi tabva kuvafonera. Hanimona vachiti vari kuuya vadhilaya kubva makuseni vachingoti tikuya mozoti vazosvika nguva iyi kupolice station yekumarimba kuma 2-3 I think. Ndichitofona ini chingota follow up ndichitaura noleya wacho kuma follow up ndichingobvunza kuti mave papi kuchinzi ndipo wazoti tiri murodi takuya kuno kuzomutora. Just kungodhilaya kuti agare imomo akakagariswa ake muchirumu maanga arani vanhu. Antimona vazouya ndipo vakamutora late vakazoenda naye. That was late ende kana vasina kubuda chinove chaitika ndechekudai kunobhadhagwa $15 kuya
kunovhara na 4:30. Ndatovaudza ndikati delaying tactic iri kuitika ende even mamwe vangu vari pamapisa atozviona kuti delaying tactic vatotaura. Vanhu vatotaura that this is delaying tactic ndo basa redu timagame iZimbabwe guys. Handimaona. Saka time yavatikwa kuma2 andika kana kuti kuma3 ameno vachinosvika kunobhadharwa $15 fine kunovhagwa na 4:30. Meaning to say kuti kana 4:30 dzachaya vasati vapedza kuitigwa madhokets and everything vanobhadhara fine yavo. Handimaona. Vanovharikwa vozovhirikwa mangwana chinobhadhara fine. Muri kuona game racho. Vanovharikwa vozovhirikwa mangwana kuti vanobhadhara fine. Handimaona pane nyaya yacho. Iwe njuzi iwe yembereka yefeki njuzi yembereka ndo ine uchapa, ndo ine uchina, ndio ine ugwisanisa, ndo ine ruvengo, ndo ine utsinye. Ndizvo here vanhu vechivanhu ndikugona here pana njuzi yembereka? Ndikugona here? Ndiyo ka njuzi yembereka? Njuzi yembereka iwewe. I feel pity for you. I feel pity. Utidza kuti utengewo chekufambisa chifambiso chakanaka uchita zvinhu zvako life yako chibatsira bereka kuno kuAfrica kunoko. Uchita basa rekusponsor mari zenyaya dzepa social media. Nyaya dzepa social media ndo dzaungasponsera. Kumba kwenyu watogadzirisa here kwanaka here. Iwe wacho wakavaka here kwanaka here. Hatisi mafuza guys. Hatisi magreat yekuti munotoga makamira pamota dzavanhu. Moposta mapicture mchiti kwanzi takatenga mota idzi. Mune zvishuwo zvokutenga mota dziyani ndinosa mchinotoga makamira mapictures evamwe. Ende munotenga dzenyu. Unotenga dzako sei wechisponsor vanhu nezvinhu zvitane basa rese every time. How do you sponsor zviri evil? Ini mchiti kwanzi chivanhu chine rudo. Munoti chivanhu chine rudo wani. Hamusimene munoti kwai njuzi dzine rudo. Rudo rwamaita apa nderipi apa njuzi mupeperekwa. Rudo rwamaita apa nderupi? Nderupi? Nderupi rudo rwamaita? Rudo rwamaita nderupi? Kusimuka munobuda maka kushibisa machira enyu aya. Musadaro kune vamwe vanozvisa machira aya nemwoyo wavo zvinhu zviri correct. Vanoita zvinhu zvavo nemazvo zvokuti vanotoshaura kuti vokuita isei vachikona mita zvanenge muchita zvezvi. Nemakapfeka machira aya. Muri kushibisa chivanhu. Muri kushibisa chivanhu. Vana njuzi mupeperekwa. Muri kushibisa chivanhu. Hauna transport yako. Unonomira pamota yemunhu unotogwa mupicture wakamira pamota wakatogwa makamira paRange Rover. Kuda kubhilifisa vanhu. Techiziva chokwadi cha hatina kupuza cha. Hatina kupuza. Techiziva but we choose peace. Imbopinda mukati memota uya udrive. Tione. Pinda ubude uchidriver. Uri mumota ye. Pinda mumota ya udrive iwe. Udrive uche video uchidriver uri mukati meRange Rover. Sei chingori picture 1 wakapfeka dress rema line uri paRange Rover. Sei chingori 1 picture. Sei kusina mamwe mapictures atinovonawo muchinopaka muri kupi muchita maningi kupi. Sei chingona picture 1. Makangofanana nesu kuno kuAfrica nyarara idzikama igara pasi. Makangofanana nesu kuno. Tinenge tichingo isi totozvitamburikwa titobudi tichiti tine mari. Hatichambobudi tichisponsor vanhu ndina socialite ndakambotumira vanhu nditi socialite ndanoita ivhu kuna ningi kana ndanotukira ningi kana riripo ngaribude pachena kuti ini ndakambotumwa naMelly kuti tuka ningi tume munhu handitambe game iyoyo ndikana ndikatoona kuti ndinayo mari ndafunga kupa ndotengera vanhu magetsi kana ndine mari handitorinawo mari kupa vanhu pressure kunomira pamota yepa next door nokuti mota dzedza unongomira guys ini ndakabva kuUK mota dzinongopaka mustreet kudai line rose dzinongopaka muroad kudai hakuna parking hanimona saka chino ndakanomira itotogawo picture ndakamira pamota dzevamwe ndikangonomira pamota yepa next door ndikatodai ndototogwa picture yangu zvebasa re pinda mukati udrive mota tione kuti mota ndeyako usada kuti tamba masikuza hatisi mastupid isu hatisi mastupid une utsinye ndosa wakatorwa license yenursing une utsinye Ndisho wakatorwa license yenursing une utsinye kuma ghost mazhinji unobhadhara iwewe maghost mazhinji you pay them iwewe you pay them if yese ino ndakukuza ichokwadi nhasi guys if zhinji imwe yamunenge muchiitwa pa social media apa handitika iri njuzi mupeperekwa ndorinenge riri behind ndine ghost rakambouya mireni yatsokudza izvazviri
kana mchiti ndopenga mugoza ndopenga ndapedza. Anditi ndine ghost rakamboya kwandiri guys chinichemera musodzi kudai. Anditika ndatambura ndachekudya ndakatimuka fridge iri empty guys. Anditika the fact kuti ni ghost ndasana mborona angu richituka asiraituka pamwe zvisingaiti. Muri kunzwa ini ndine mwoyo wangu wakasiyana nevamwe. Futa ndinati ni wangu ndoga vana mwoyo vazhinji atina utsinye. Anoona atina utsinye ndogona kupopota ndikatuka ngadini but pasina kana samina handigone kurara nechigumbu. Handigone kurara nechigumbu. Handisi munhu anochengeta zvigumbu. Handina kumbovhera ndakachengeta chigumbu. Ghost rera akaita madhezi achindipressa ndinawo machats ndichakukandira kana muchida. Akaita madhezi achindi pressure raisa. Sisi meli ndibatsirewo munobatsira vamwe ndikati but iwewe sure ndichikubatsira nezvaunoita vanhu zviya. Handika ndinokubatsira chirudzi. Sisi meli ndoda kuchinja life yangu. Ona iko zvinezvi ndatambura. Chakaita kuti ndizomubatsira. I want to tell you the honest truth guys. And akanditi ndadzidza paincident yese iyi yekutambura kwandaita ndadzidza mufunge ndiri kutambura ndikatomubvunza munhu kuti ko maghost ako mamwe mazhinji ari kudi kubatsira akanditi rimwe ghost rakati ndinemba kuHarare asi handitruste maghost ndikati iro rino rakakuemploya kuti uite basa iri uri admin rokuti zvari kwanisa kubatsira zvikanzi rakati ari kwanisa ndizvo ndiri kutambura ndakanabve kugara akandidembetera apa murume guys murume ndikati ora ichi uri kuda mari yesvika ndikuda mari yekuti nditenge kutengesa matemba. Muri kunzwa guys ndakati ndokwanisa kutuma kuti ndikubatsira kuti uite business nokuti uchapuwa mari kuti muite sei. Uchaziva iri simbe pakambotuma vanhu kuti vaikwa muri nelive yekuti ndakatuma vakatumira masvosva I want to apologize kwavari ndizvo izvo ko ndiwe tarisai moment of truth right. Hanimaona ini ndikabva ndati alright uda kuita zvikandoda kuti pane kwandaona kunohodheswa matemba saka ndikatanga kuti nematemba ne$50 iyoyo handimona ndosumuka ini ndobva ndati chipoko chinonzi Quincy Jones anzani ku Quincy Manzvenga ere meno hanimaona ndikati alright ndichindipa madetails acho nditi ini ndandisitorina basa rekuziva kuti ndiani guys. I was hoping from the bottom of my heart kuti achinja life yake maybe angasiya vanhu angasiya zvokutukana nevanhu pasocial media nekunyora vanhu nekunyomba vanhu hanimaona rega ndimubatsira ichi matemba achona hanimaona ndikati saka uchindipa account pakuti ndise mari yachona ndandiri ku UK ndikutumire $50 achona please kana watenga matemba unditaridzewo matemba kuti wakutanga kuita matemba akandipa madetails irori zimvuwu mpopore nonzi njuzu masewage mupeperekwa ndo madetails andakapiwa madetails anjuzu mupeperekwa ndo madetails andakapiwa ndikati ko madetails zvikanzi sai ipapo ndikati but nechemwe ndakati ari kundikumbira mari but akuitika kuti ndizoti ndiani ndabasa resa rake cho ndikaza hazvina kuitika nhasi guys ndakanyarara handiti kana ndakazvinyarara all along hazvina kuitika nhasi zvinizvi because ndasina basa razvo ndini kwandi ndakatobatsira ndikafura hanimaona but ndida kuti ndikutaze kuti njuzu musewage uyu ari involved hanimaona ndobva ndati alright ndobva ndaisa kuna njuzu mupeperekwa kwacho kwandazondise $50 yachona ndobva yaiswa njuzu mupeperekwa yachona ndobva yaenda hanimaona 50 dombi saka he knows nekumavhunikikiri ndakatoti kwaiyo njuzu mupeperekwa iwe yadi kubatsira zvikanzi yati yakabva kuita problem yekuisa matombo manje kazopiniko zvino haina mari ndobva ndangounderstand kuti mari inoshaikwa ndobva ndangoti alright bo I didn't ask so many questions ndobva zvangopfuura ndinobatsira vanhu vakaenda kuseri guys zvamusinga vamwe madiaries vamwe vasina madiaries kuseri vanotoya kuseri kana ndinazvo gezinoni ndekuya pasocial media ndichitaura izvi ndazvitaura kuti muzive kuti uyu antika uyu njuzu mupeperekwa is involved. Mukaona vanhu vachiri vanhu chaicho vanenge vachiri kuenda kuchipeji chake vachira kuti tinokuda kana kuti tinokufarirai vakapiwa ma10 dombi vakapiwa ma10 pounds ma10 dombi anenge vakapiwa kutenga rudo nekuburitsa mari. Iye yuyu hippopotamus ari kushandiswa hippopotamus kana apedza kushandiswa achatsengwa oshipiwa ukandoko ndati muchengete detira nhasi chengetai detira nhasi ndichazomubvunza hippopotamus kuti wakashandiswa ndichazomubvunza zvangu ari kushandiswa makamuonepi munhu wekuti nhasi pese she's all over imi guys mbondiudzai kwameli I love you so much kwa evidence chera I love you so much tete vangu achibuda kwake tina I love you so much kwa loveness I love you so much tete vangu kwa Doreen I love you so much mfano wangu handika nezuro vaisa message kwa Doreen vachidelete vaisa message vodelete vaisa message kwa delete nema audio handiti maona vopedza ipapo kwa Masivanda I love you so much kwa Swaga I
Guys, the word love is being abused. The word love is being abused. Munozwa. The word love is being abused. Simply because you want to gain mileage. Uda ku defend kwa nevanu, uda kudiwa nevanu. Iwe you want to be loved by people. Nekutenga mari, nekutenga vanhu nemari. Mari yacho yatinozoti hauna. Unongorione kuti urarame zviri comfortable. Chete. Hauna mari yemuwandu. Unongorine mari yekuti iwe kwanise kuraramawo. Une mari yekuti kwanise mari yezvinhu zvakawanda wanda you don't have. That's why your only holiday is in South Africa. Hasata mbokona uchiposta mapicha uri ku Spain uko. Hasata mbokona uchiposta mapicha uri ku Germany uko. Hasata mbokona uchiposta mapicha uri ku Paris uko. Tongo kuona kana wapinda mu South Africa ku SA ku mabenteni ikoko. Ndoga kwakatingo kuona. Kuma vamwe vasa vatauri zvakwanda vanongoinda unona Paris tongobona mapicha tolaika toona mangwana ari ku France toona tolaika mangwana vaenda ku Germany tolaika mangwana vaenda kupiwo laika. Hanomaona iwewe your only kana Dubai zvayasata Dubai futi mari yako uri kupedzera mari yako kuzvinhu zvisina nebasa rese kupedzera mari yako pakusponsor vanhu kuti vaite uivu uchitadza kuchengeta amai vako vasara vari wani. Inga munoti manjuzi ane rudo, manjuzi anoda vanhu. Lead by example. Love your mom. Take your mom to holidays. Fly your mom. Let her see her by airport. Vachifly kuya Cape Town going wauya ku South Africa. Tuona kuti aiwa mai vakwiza shwa ndege vari mu business class. Vauya pa SA. Vachiva ku Zimbabwe. Take care of your mom. Akuishi dina ndina mai. Kadime wangu ndichiva nanjwa pa space yoka cheko cheko ndinenza value yavo. Handingapadze nyika yese pasi rese mai vangu vachigunun'una mai vangu vachinotsvaga mari yemapirisi kuvanhu. Ndichinotsvaga mari yemapirisi kuvanhu mai vangu vachinotsvaga mari ndichiuya pasocial media ndichizvita mene. That's a bullshit. That's a bullshit. Ina ndituke? Guys ndambotuka here. Kandatuka tauraiwo kuti ndatuka. Ndatuka here. Indingo yani mafacts. Ndatuka here. You can't take care of your mom. You want to come and uda kudiwa nemunhu pa social media. Shai sinotovengwa pa social media. Uri kuzvinzwa here mjuzu mumasuweji mupeperekwa. Tinotovengwa toziva kuti ndo nyika tinorarama kune vanokuda kune vanokuvenga kune vanokugamuchira nezvandiri vakatoziva kuti sisi mene vane weakness yepakati but nevertheless tichangovada vakadaro to avoida pa weakness yavavo ndozvanongoita kuna kuti ndomuda I used to love you like that. Inodai kuziva kuti nenhema dzinokwira madziro dzichidzika kubva kudhara kakubata chikemu chako kuti unonyepa but ndandichingokuti asina kutaridza ndangoti uchitaura nekuti chokwadi ndichibvumira because I'm that kind of a person anokuda ndinostada weakness yako ndokuda sezvauri ndotira kuavoida pa weakness pako paipa kuti tisa clash. I kept quiet for all these years until now masungisa titi masivanda. I knew weakness yako ndoiziva. I knew it from the word go. Uri kumudza here hippopotamus kuti neni takatozivana kudhara tatoseka tese. Wakamudza here hippopotamus. Wakamuudza here hippopotamus zvawakambonditira. Did you tell him? Did you tell him hippopotamus kuti uyu ndakambomuita so wakambomuudza here? Because you were in your head ndakudza chokwadi jusimpeperekwa in your mind and head you used to think kuti Melly was behind kutumana swagger. Handita magame akaora. I don't do magame akaora. Uchitanga kutukana na Tatiana. Uchitori ndaito kunyaza kuti ndaitonyatsa kuona kuti uyu munhu uyu akutumwa nemashelezi makuru kaso zvaito ndisati ari kumboreva niko apa iwo ina ndina communication asogenya ndopenga vanosoga no record vanhu vandiyapenga nikata nyaya na swaga swaga no friendship nemunhu kana tindobva tatrasa social light lekuti yatitema kuaksera ndigwari brand ndakangwara ini nditi ghetto wise street wise ndakangwara ini social light kwayakuseri tinototaura nezuro dzorinaitaura nenyaya dzachichemasanda achinifonera ndakatomuti Doreen usafunga kuti pane zvandichaburisa nokuti zati uri kurekodha mubvunzei ari mucomment section mubvunzei ari mucomment section ndakati motavasa kurekodha hamuna akati aiwa sindikati aiwa but still anyway tikungotaura nyaya dzachichemasanda hatidi nyaya ndakatomutsika dzatidi nyaya dzevanhu pano ataura dzachichemasanda. So in your head you used to think kuti wewe vanhu vanotuma swagger. What do you have chokuti unotumikwa swagger yokuti utukwe unei? Inini kana chida kuya kuzukuza ndokuza chokwadi sezvazvinhu zvandikuita izvi because apana ndokwata usafunga kuti pa social media kunyara kwangu ndokwata munhu mese masocialites apana ndokwata. It's just that I choose peace.
I choose peace. Ndangochuza peace ngoti you know what zvekusoita kunge mwana mudiki left right and center up and down ina handizvidi kundichikombita kombeta nana Swaga ava nana Dorini vana vadiki ava nana Chiera vana vadiki handizvidi ndikatukwana ndingina Swaga ndimupindure ndakatukwana Dorini ndimupindure ndakatukwana Chiera ndimupindure ndozoti ndasangana navo ndoti wakanituka iwe papa wanditukire pasisho minda ndivapindure vana ava they are kids because zvandoziva mapenzi edu nhasi vanondituka mangwana vanodzoka tsisi meli vanodzoka mapenzi edu vana vedu iwe unonga uchita ushamwari friendship unoita nevana vadiki vakadai so apa life akasati yave stable hauna life iri stable iwewe njusu masuweji peperekwa hauna life iri stable life yako ndekukiyakiya kunze kuchingogeza uchembere zvikungoita vamuri mumalivhinimo patoda kubhilivhisa vanhu munotogwa pamota yemunhu like really can you afford to pay a Range Rover? Do you afford to pay? Ndakuchukupa shumbu unotenga Range Rover yoyo nhasi man. Can you afford to buy a Range Rover? Can you afford to go and buy a Range Rover? Uya ndikuedha. Titaurirane fair. Ku Cape Town kwakasiya wavhura hondo uko. Mwana wakasiya wabata uko ndinaye mu WhatsApp mangu. Unoiziva nyachi bala tinomboitaura even vanhu vaida kuifumura ndakataura kuti it's not worth it shamwari dzake vana KG I said it's not worth it don't do that ndini ndakati it's not worth it don't do that mo unozoda ngori bitter friend because you were friends you guys were very close you were friends don't do that but unowana simba rekunyengerana na bhuru wako kuti ndanosungisa vanhu like really usadaro apana chetisingazivi ndakataura nyaya dzenyu yatine nadzo ina nhina basa nenyaya dzenyu handine nadzo asi zvamuri kuita zvakaipa zvamuri kuita is wrong social media kuno kuti tinotoya kuzotukana zvopera vakawanda vari pana patakatombotukana kwabvurana chaiko but ninyaya kuti hapana mwoyo unopindwa nawo here they are today tinotoseka tinofara tese ukaenda kwandiri kutuka uchinokuchidzira mangwana nondona ndine munhu yeye ndo social media haisi yekupinda nemoyo ndikuziva kuti hipopotamasika akaudzwa zvinhu zvisirizvo akakochwa kunzi ngatidai tikadai hazvina kungopinda mupfungwa dzake hipopotamasi dai akaona vanhu vanomusiudza padhuze kuti no that's not how we do pasocial media pinda zvakanaka unotosimuka zvakanaka uri kwauri tikatokupa magigi wanobuda kwarekoko zvichitofaya wakabatana nevamwe waipinda mune zvakanaka but wakapiwa information iri wrong vanhu vanoroyana Charitas munyepi asi ndasvika panyaya ndichasvika panyaya caption andanyora zvaitika nhasi ndoda mbopedza nevavira ndozopinda pacaption pane zvaitika nhasi ndoda kuti munyatsoona haiwawo kwaidzi yeregistration Range Rover iri kumba kwake yakanga yakapatuka parodhi due to fault parts kana ku UK mota yako ikaita fault parts munobhadhara chinhu chinonzi insurance even kuno kuAfrica you take the car back hatisi madofo shatisi we are not stupid people hanzi yanga yakapakwa ndeyake for 2010 ya 2010 yakanga ine fault you take it back unochengetera chinhu chakaora why do you keep chinhu chakaora payadi pako wakachitenga nditi Range Rover ku UK chenge kuti unobhadhara insurance unozodzora you take the car back anditi you take the car back hausikutaura negrade 0 panapa uyanyora ghost ranyora mcomment section hausaura nemagrade 0 pano imi vanhu vari ku UK ukatenga motikari yako yakafanana neRange Rover yaunobhadhara insurance every month ikaita problem what do you do isusu kuno South Africa chako mota yangu kana ichingoripo ichibhadhara insurance ndinoenda kuti vanondondichinjira for a certain period unodzosera motikari uda kuudzani dofo pano uda kuudza ndiani tisi madofo istatipinda mota udrive pinda mota udrive mota uchita video moti vaya utinyadzise pamwe kuda kana kangonotengeserwa chakangofavo kuseke kuma scrap yard kuya kunotengeswa mota dzakaona dzimwe dzakachipa kuda kana kangonotenga shungu dzekuda kutogwa pikicha akamira ipapo akaya akachigadzika parodi akatanga kutogwa mapikicha aripo paya handifungi chero driver anodriver
I bet you kana kudrive chacho kana drive. I bet you kana chimota chidiki zvozvirai kubva 2010 kwacha kufamba nei. Mungakuzira mukadini ndotora ndakazvimirira kubva 2010 ari kufamba nei kana yakapaka ine fault ari kufamba nei. Ku UK hakuna zvokuti kana mota inoshamisira pamusoro ka unogona kufamba neka Honda Jazz kako. How no one will look at you. Hakuna kwakuswe competition ku UK. UK is not for competition. It's not for competition. Unofamba nechi Honda Fit chako, unofamba nechi chimoda chidiki, chisingadyi noti insurance yechimoda chidiki inenge yakachipa. Guys, insurance yemota diki inenge yakachipa. Anmona, saka vanhu vanozoita unonganotenga zimota kune vanhu vakastabilize nemari dhara ndinotenga mota hombe noti insurance yacho inenge iri pamusoro. Anditi maona. Toda kutaura chokwadi. Chidiki hacho izvozvi ari kushandisei? Izvozvi ngaticha izvozvi ari kushandisei? What is she using right now? Ari kushandisei? Ari kushandisei? Yo right, Range Rover ndeyake yakafa handitika kubva 2010 iyoyo ari kushandisei? Asati mbomona akapinda mota chidrive isu. Asati mbomona akapinda mota chidrive. Exactly, Louisa. Doctor uko America nomona uko UK yani kachichova basi kora rake achinda kubasa. Shamisizvo. My tower. Kwanza kushandisa train. You see? Saka ngatige kuyachipa vanhu pressure panapa pakana usina una nyarara gara pasi. License tanga imatadza license kana mine license tuone license yenyu iwe njuzu mpeperekwa. Tione license. Burisa license. Tipe license. Burisa license. Ungoti license yangu ishi. Tiburisire license. Tione license. Tipe license. Tipe license. Burisa posta license yako. Tione. Posta license. Tione kuti license unayo. You don't want to take me on. Juzu mpeperekwa. Iwo rizera rangu ndokugona kufamba nekusvikira kwaedza. But andidi I choose peace. And you don't want to take me on. You don't want to take me on. Guys, see matambo. Tell your friends. Go and tell your friend, your new so-called found friend. Kuti zvatukuita zvakaipa. Let's go back drawing back. Let's go back on the drawing board. Zvatukuita zvakaipa. Zvokusungisana nevanhu. Handizivete temasilande. Ndatanga kutovaona nhasi. Handivasive. Ndatanga kutovaona nhasi. I don't know her. Such a beautiful, so beautiful lady. You can't even compare yourself with Temasilande. Ndavaone. Vakatopfeka tracksuit today. Zvavari kuda masesi, but she was looking dope and fresh. Skin on point. Skin on point. Beautiful lady. Msaita godo, msagwadziwe. Vanhasi mchitenga matuka Temasilande kuti hanzi, hey, takanaka tangai matiniso vataona padhuze. Indai munovaondera padhuze. Indavaona in person. Mukatana nyadzi kuti kwanzi Range Rover 2010. Haisi mari yemudzimai unonzi chiskimia yefuneral mudzimai akatendeka. Haisi mari yemudzimai akatendeka iri kana Range Rover yakanga iri yake. Maka vanhu vakadhigwa mari ku UK yuko vakatenga kukate madzimai akatendeka vanhu vakangochema vakazongochiyaniswa masoro akanga asara. Ndokanga usada kuti vhure hombe. Ndati wani ngati siya matambo. Ngati pane time yakaita mari. Pane time yakaita mari. Madezi emadzimai akatendeka. Vanhu vachiti tikuinvesta kakufuneral police kureka kufuneral police tiwane kuti kafa tonobva kumusha tidi kuigwa kuno. Anditi maona vanhu vakainvesta ndo pakadla mari papa kaita keshi papa. But mari yakazongoperera mabhenteni. Ini kamtida kuti munyetsonzwisisa mabhenteni torai Kaspa mumunze pakamera. Ini ndoziva zvese. Ini ndoziva zvese because mukuzati Kaspa akatombouya padiaries kuseruku achida kubetsigwa nediaries zvinhu zvakaoma and Kaspa was talking to me in and story second hand information but ndakakuzongana ntaure zvinhu zvevanhu hamambonzwa nchitaura zvinhu izvi ndakushitaura nhasi because ndakatobatikana nezvavakaita neTemasilande andina kana kumbovekana animona Kaspa akakanga waya mukomana uyo akakanga waya akatamba nhamu mubunza Kaspa achindiita video mudedzei mutegei apa achindiita video koka paaigara ndikati naiwe urugara pai achigara muchizumbu tikamupa mari yerent mubvunzei Kaspa vakatsamwa iva vamjusu mpepereka kuti tapirei Kaspa mari yerent ini ndobatsira vanhu ini I gave him out of my good heart hatina kuwapa out to spite because ndaitotaura navo nchiti but ichi chiri kuitika musadaro
akakanga waya mwana waye akakanga waya paAfrica panapa hana mate uya ndiye munhu anonzi akaona ndofunga mashuga mama anotiza kuya Casper akaona mashuga mama anotiza Casper akatamba nhamo isingaiti pano paAfrica panapa Mwarara achinditi achifa nenzara Casper tichimutumira mari yekutenga chingwa kubva kuSA yuko kana chiti ndikunyepa bvunzai admin team yangu bvunzai Andiselina bvunzai Mkoma Gordon bvunzai Cherry but tine hana titaure zvitinabasa tanga tangotseda kuti ngatimubatsirei takanyarara akazviziva ujusu ende Casper itotibhega kuti musaudze njusu mupepereka kuti mukundibatsira please musaudze kutyiwa nemwana kutora mwana wevanhu kuSA kwaitira zvinhu zvake kumudzosa kuno kuchinyepedzera kuti unomuda uchinyepera kuti handizivi kuti andazvichingotani wawo chichaunga usingazivi handidi kuipinda yaCasper because ana chakanikanganisira Casper munhu aito akatoshungurudzwawo namaya pandoda kuzama kuonesai what kind of a person she is kune vanenge vachindevana ndichiti kwanzi mbinga yedu kuti I want you to know about your mbinga resi ndati muzive about mbinga resi endai pana Jodza chete kamwana kaya